In our stories for today, Olinda chapewo avhara foundation yake mushure mekunga vhiringwa nevene uko Shinsoman wasungwa ari kunze anga achipusha zvemutoriro zvakatodaro. Maitt vaita live yavo vachitsiudza manetizens kuti vasarambe vongovatuka kunyanya panyaya yekuti vane HIV uye vapa advice kuvabereki kuti kana vana vachinge vafoira chikoro sekunge maresults achibuda kudai ngativadzidzisei mabasa amaoko. Dzakawanda uko kune 19 counts instead of 12 dza Anymore Zvitsva Ane kana zvinhu zvacho zvakaoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tangoti isusu tidzise pano pane kuramba chita udambu aiwa tinokupedzera data. Saka izvo zvatichaita pano ndezvekuti tichangoisa one long video inenge ine nyaya dzedu dzese. Ndinoziva kuti vamwe vanoniita nekuteerera, but regai titange nenyaya yavatete Olinda. Vanyoraivo vakati, it is with a very heavy heart and coming from a broken place. I have done the best I can for my country. I never asked for recognition and it never changed my character. I have spent many years being a service to the community out of my very hard-earned money. I have fed the homeless, paid fees, gave freeness aid training. I have helped with funerals. I have advocated against domestic violence for both women and children. I have assisted with starting up businesses. I have been a mentor. I have fed many families during COVID. I have supported those with HIV and AIDS. I have assisted with medical issues. I have fed thousands of homeless children and even got some back to their families. All this and many more with my hard-earned money, taking food off my own children's plate to support those in need. That would have been my legacy. From today's date, I need to look out for me and my children only. With a heavy heart, the Olinda Chapel Foundation has come to the end. My heart, my spirit have been broken. I am neither asking for sympathy or any applause. For those that know what role I have played. Please may I kindly ask you to stop sending me messages for help, because how am I going to help or support when my own daughter is suffering? God bless you all, and I hope God has someone else to fill in my shoes. With all my love, no longer tete wenyika. Zvakaoma guys, munhu akabrekewa kusvika atoona kuti aiwa anything to do with this country inini ndageza maoko pampacho noti ndipei sunlight liquid, ndipei bleach, ndipei domestos, zvese zvaungafungira kuti ugeze maoko sapirato woti ichi chinyika chetipo tichaiwa bodo ndasiyana nacho. But if you are a philanthropist at heart, kotese tagoiteiko hatina chatakambotaura naye vatete zvatanga takangonyarara wani taitopusha kutoti live yatete maiona here aiwa tete maishoni vati aiwa bodo itai kungwafa kwenyu inini zvemari yangu ndaguma nasi. Manetizens very conflicted. Vamwe vari kuti this too shall pass, take some time out. He who is in you, he who sent you, is bigger than he who is in the world. Don't lose heart but do rest. You need to recharge. Keep well. If God gave you an assignment to be a philanthropist and take care of his needy people, no matter what comes your way, you do not stop for anything. Tell yourself you are doing it for God, not people. A hand that gives is more blessed than the one that receives. Whatever you are going through, may God, Jehovah Rapha, be your healer. I see you giving out more after this temporary setback. I vowed never to help again after betrayal, but trusted people. The attempt could not last. Once a giver, you die a giver, but you will not sleep on an empty stomach. Focus may change, but the giving spirit will weigh you down until you fulfill your God-given mandate. I thank you for the help you did not enjoy in vain. Your reward comes from God. Devamo vari kutenda mabasa akaitiwa na Olinda. Hello my Nandi, it's true you've always been helping people. That is why you are so blessed. Do not stop helping those in need because of other people's cruelty. Your reward comes from God. In all your success, nothing came from Zimbabwe, but it's your hard work and God's grace. Please don't stop being kind to those in need, because those people will never do that for them. I know you are broken, it's okay. Take a break, but don't let people's coldness make you an evil person.
Vamondo vari kuti problem is you put everything on social media, family affairs, relationship issues, fights with people. Dai waingozviitara zvinhu zvako wakanyarara, you wouldn't be facing so many challenges like this. Tete vaneta vedu vakati inini zvechinyika ichi handichazvida. Uko mukomana webata handichabatika. Munomuziva Shinsoman, mukomana asungwa ari kuHarare police station uko kwaari kufesa macharges under Medicines and Allied Substances Control Act. Ari kunze anga achi dhila kana kuti rana kana kutoti kudii, ndokwaari kokoko akamirira kuti nyaya yake igopinda mudariro. Imikani zvakaoma. Unenge wati rega tihasile, but kuhasila kwacho uchihasilawo nekuuraya vamwe vana nezvinodhaka. Naimi zvakaoma. And as a musician who's out there, titoti utori role model ukaiva pfana vadiki, then wozobatwa uchiita zvinhu zvinodhaka shuwa naimi zvinonyadzisa zvachose. Aiwa, vanhu ngavadzidzikane veduwe kuti ngatisiyei zvinhu zvinouraya. Tinoziva kuti ikonomi yakaoma, yes vanhu havana mari, but aiwa guys, nyaya yekutengesa zvinodhaka dai vanhu vambomira. Tichangokupai zvizere as the story develops kuti achaenda kukoti zvichafambiswa sei. Maitt vapa vamwe vabereki advice kuti vana kana vachinge vapedza chikoro ngavasangogara pamba vachishaya zvekuita. Chero pamwe pacho tisina mari dzemauniversity, chero vachinge vabuda nemaresults asina kunyatsoti tsvikiti, ngatitsvakirei vana zvimwe zvekuita. Vanyora mawise words tangoti aiwa hatingazoignowi zvakadai tisati tapinda munyaya yavo yavazotaura yeHIV. Vati ivo vana kana vakura ngavasajaidza kugara pamba vachiti toshandirwa nevabereki unless vari vana vemabhillionaire. Vanoziva kuti chero vabereki vakafa kune eternal inheritance. Kana mwana afoira chikoro zvakare hazvirevi haana maoko, ngaadzidziswe mabasa emaoko. Mukore uno hama dzinokuda uri mupenyu, asi paunofa unosiyira vana nhamo vasina chekubata. Kana uri makanika vadzidzise kugadzira mota, vasazoite upenyu hwekupema usisipo. Kana uchiruka uchisona ringava ripi business, involve vana vako vasara neruzivo nenhaka yeupenyu. Vamwe mune makambani amunozadza vanhu, asi mwana wako haatozive kuti inofambiswa sei. Ko in the future, how will they be able to run the company in your absence if you don't show them the way? Hondo yeupfumi hwako inotozotorwa nehama, yeti vana vako varipo. Asi kuti unenge wavajaidza kurara, vatadza kumisikidza upenyu. Iva neshungu dzekuti vana vako vasaitwe varanda kumwe, asi vakwanise kuzvimirira pakurerana pachavo pasina kukumbira. Ngapasazova nemusiyano usisipo vana votambura. Chero vane zvavanoda kuita zvisiri zvaunoda, varege vaite vagokuchengeta vachifara vachiti mubereki wangu akandigadzirira gwara reupenyu. Upfumi huri muhura hwako. Ngatigadzirirei vana vedu remangwana ravo. Handina mwana anoita rombe. Aya mashoko makukutu ari kubva kuna Feli achidzidzisa vamwe vabereki kuti aiwa guys, hakusi kupera kwelife kuti mwana afoira chikoro hazvina kana basa. Mabasa emaoko chaiwo anotobhadhara. Hatisi kuti vana ngavasarepita, asi tiri kuti they should learn a trade. Guys, ma-trades anobhadhara. If you've traveled out of Zimbabwe, you understand kuti yes, degree ndizvo zvazvo, but vanhu vanotobata namaoko, maplumber, ma-electrician, ma-diesel plant fitter, vanhu vanoita maoko, vanhu vakaenda kuma-vocational schools, ndo vanhu vari kutoita mari yakatopetwa. Utoona vana sisi vane madegree aiwa vachizvitorerana zvavo netimu ravo reikokoko kumafloors uku. Utoona kutoti ndokune mari kaikokoko. Maitt vaita live vachitsiura vanhu vanoramba vachivatuka, kunyanya ma-comment section umo vanhu vachingospreada hate out there. Vari kuti ivo nyaya yekuramba vachitukirwa HIV status yavo, varivo vakauya vakaudza vanhu hazvina kunaka. Ko zvaita sei? Tichiri kutukirana nyaya yemastatus. Hatimbotaura nyaya iyi. HIV has nothing on us. Pakatoya mapiritsi, vanhu vari kutoenderera mberi nelife yavo. Vamwe they've been drinking these pills for the past 25 years. Life iri kutoendeka, vamwe vakatozochata vakaita vana and they are living their best lives. Saka nyaya yekuramba tichati iwe une AIDS hazvina kunaka. Maitt vatoprova. Vakati vachi recently got married neHIV iyoyo. Vane murume, vane vana, vane imba, vane mota, vane zvese zvaungafungira neHIV yacho iyoyo. Pane vamwe vari kuita sugar diabetes vari kutofa, vopinda sugar koma kana tinonzi chikoma iya votongofa. Vamwe vari kuita makenza vachingofa, and people that were healthier when she got the HIV vakatofa vakavasiya. Nguva ndo inouraya. Nyaya yekuramba tichifocasa on the negatives. Chero mumwe mwana achiedza hatineti here naye vanhu vaJehovha. Aiwa, ngatinetei.